Katarisa munhu anokanya zvidhina ukatarisa simba raanesa paukanya zvidhina nemari yaanowana onyatsoroti brain hapana. Chinongoripo chii? Saka uchina munhu anda usiku hwese akamira padhore bhawazi wadziri monya. Watadza ukanotenga mapuranga ukaveza matebhuru ukatengesa kana kwaedza anopiwa $15. Anenge achiti pasina kubhadhara amite sei padhore bhawa. Kuratidza kuti wakawana physical power ukashayiwa mental power. Ndo zvakaita Africa. Yese zvayo. Tarisa kuti mabillboards arimo muHarare izvezvi ane fesi yaMnangagwa kuti akatora mari dai vakangogadzira kana mapoto 5 nemari iyoyo zvaitobatsira. Handiri kutaura chokwadi kana ndiri kunyepa here. So dai vatungamiriri vedu vakanga vane pfungwa chaidzo havaisaenda kuna naEquatorial Guinea uko kuri kuenda kunoitwa inauguration yemamwe mapresident. Why? Panofamba president pakasiyana nepanofamba Tumburati Gochi. President pawano kufamba ukatarisa vedu venyika yedu havasi kufamba nema-commercial planes kana mama-airlines aya angori ordinary ma-passenger plane. No. Vari kutohaya yavo vega. Vanofamba vakatambarara vari vega ivo vachidya mazondo avo imomo. Ukatarisa the advanced team inoenda kunyika kwavari kuenda, the cost chete yemahotera avanenge vachirara nenhamba yavo, wozotarisa the security involved, ma-security processes anenge ari involved both kunyika kwavari kuenda nekuno kuZimbabwe. Sepapa pa last trip yavo president apa vakavhizitira nyika 2 ka1 2 zviro kuti kune imwe nyika kuna advanced team, kune imwe nyika kuna advanced team, both teams idzodzo dzakadya mari. Saka ukatarisa cost chete yavanongospenda padhei rimwe chete pakungowaya pasina chiri kubuda, unoona kuti dzakatamba nepwere. Saka uchaona kuti mari iri kushandiswa kuita tsvina dzese idzi. Kana yakanga iri mari yashandiswa kuinvesta pakuti tive ne-energy munyika yeZimbabwe, tive nemagetsi munyika yeZimbabwe, mari yese yakawestwa vanhu vachienda kumatripi, mamwe asina zvaanobatsira, vachizviziva kuti zvinhu zvakadhakwa. Yese mari iyoyo kana yaibatanidzwa waigona kunzwisisa nekuno dai Zimbabwe iri pane chimwe chikamu, dai Zimbabwe yasvika pane chimwe chidanho. Tarisai muone motikari dzavari kudriver muma-ministries umu. Inodya ma-liters mangani Land Cruiser yauri kufamba nayo ine 12 macylinder. Isu vamwe tiri kuchema ne4 cylinder. Iwo uri kudriver 12 macylinder. Every day uri kudriver 12 macylinder. Not only that, kana achitori minister anenge ane imwe iri pafront apa, oita yake ine 12 macylinder, oita imwe inenge iri pamashure apa. Every day ndo mafambiro anenge achiita maminister edu. How many are they? Maministers nemadeputy avo. Saka maminister anenge ane maland cruiser ake 2-3 anofamba nawo achichinjanisa. Ukaenda kuma-deputy minister ane 2-3 maland cruiser ake, ukaenda kuma-permanent secretary vane 1-1-2 maland cruiser vanenge vaifamba nawo, ukaenda pama-head of departments vanenge vari ikoko, ma-head of institutions vanenge vainawo maland cruiser iwayo. Saka ukazvitarisa kunongori kukura chete, pfungwa hapana. Saka nhamo dzese dzatasvika idzi kuti nyika inoshayiwa magetsi, zvinhu zvichidhakwa, nyama dzavanhu dzichiora, mabhizinesi achivhara, dzatangira kupi? Dzatangira pa-failed leadership. Isiringazive kuti priority yekutanga ndeipi. Zvinosemesa, zvinonyadzisa.